Video Beats. Nhaiwe dangwe rangu, zvawatobva zera ndakavarairwa. Kubva nhasi ziso rangu pauri rashanduka. Ndatoshama izwi rako roita matsovera. Chitora chituro icho, ugare padyo neni. Nhasi tine daro redu tiri vaviri. Dai zvaibvira ndakupa yambiro yaPauro pane zvewanano, asi nekuti ndakazvitadzawo, rega ndikupe yandinayo. Kana wafunga kuroora, usaroorere kufadza vanhu kana kutsvaga mbiri. Wanano haisi agricultural show. Mukadzi haaroorerwe ini namai vako. Tora anodiwa nemwoyo wako, nekuti mufaro wako uri muwanano yako. Ziva zvinhu izvi. Usashungurudza mudzimai wako, misodzi yake munamato unotambirwa nedenga. Mukadzi haarohwe mwanangu, kana wakundikana kugara naye, rosera kwaakabva. Vakamurira kana vakamutadza, mbama yako ndiwe ingazomugona. Ziva kuti kana mukadzi akagumbuka, Satani chaiye anotiza. Usashore mukadzi wako paruzhinji, unenge wazviyanika. Rangarira pose pauri kuti hondo yemudzimai wako naamai vako yakatanga musi wakasikwa denga nenyika. Chengeta mudzimai wako zvakanaka. Bazi revanochengeta zvakarasirirwa harisi kumhuka chete. Ziva zvinhu izvi. Ubaba upomerwa uhu mwanangu. Ukanzwa mudzimai wako achitisiya mwana wangu, usaite nharo. Nhumbu mukadzi mukuru, haireve chayadya. Vakawanda vanofudziswa mhuru dzisiri dzavo. Tenda musiki munda wako ukasapindwa nemakudo, asi kana wasangana nawo, demo harigadzirise zvinhu. Ziva zvinhu izvi. Panoimba umutu munzeve dzako, rega kudzana nekuti harusi rwiyo rwerudo. Kanziyo kekusveta ropa mwanangu. Vakawanda vane unhu hweumutu mukurarama. Havasi vose vanokuomberera maoko, vanokuda, vamwe kutokudzingira mamhepo. Judhasi Iskarioti aiva mudzidzi waJesu, asi ndiye akamuigira vavengi. Ndizvo zvinoita kurarama. Ziva zvinhu izvi. Kana voridza ngoma wekubereka, usafarire kukasira kutamba. Teerera mashoko kunyanya. Vakawanda vakadzana ngoma yaitsigira kutukwa kwavo. Usavaraidzwe nezvisina basa. Vazhinji vanotya mabhanan'ana kudarika mheni. Koshesa zvakakosha. Don't major the minor. Uriya nekuzungaira akatakura tsamba yekumuuraya. Ziva zvinhu izvi. Mukukura uku mwanangu, zvizhinji zvinoitika. Uchasangana nemitoro yakawanda, asi mutoro mukuru kuchengeta nherera. Vashoma vandakanzwa kuti vakazvigona, nekuti nherera munatsi. Ukatuma nherera, zvonzi vanomushandisa. Ukati umurege, zvonzi anoitirei hanya haasi mwana wake. Woti umutsiure une shamu sevamwe, hanzi hoyo opondwa. Womuendesa pachikoro chaunogona, hanzi dai ari wake ari pabhodhingi. Nherera munatsa zvose, chayo kukanganisirwa chete. Asi usarasa rudo, chengeta nherera. Kutonga ndekwanyadenga. Ziva zvinhu izvi.
uchimhanya unotora mombe kumakura. Zuva radoka, asika usakanganwe mashoko angu. Ngaagare mumwoyo mako. Ziva zvinhu izvi.